Dola ndo ratinoti munhu anoenda padenga kukotamawo tochaja ini kubvawo hakuna client munhu anongoenda paanoda. Toti iwewe uri kuma-periods zvinofamba sei? Unogona kutenga mapiritsi aya macontrol ndo anomisa blood unotomwa kuti risabude rimire kurivhara kuti risabude. Unomwa akati wandei rinomira rinoganuka ukamwa kana 4 mapuka 1. Okay, we welcome you viewers from across all social media platforms. Varikumhiri kwemakungwa muno muZimbabwe nekwese kwamuri. The name of the program is Bishu Diaries. Ndo patinopa mukana kune hama dzedu sisters kuti vakwanise kushare my experiences avari kusangana nawo mubasa resex work. And today on the program we've got a special guest. I've got my sister vatinawo panapa. My sister makasimba. Tiripo makasimba here. Mungasununguke here kutitsanangurirawo kuti kuno kwatiri tiri kupi zvekare makatanga sei basa resex work zvakafamba sei? Inini ndiri munhu anga ari mumarriage ndakaita vana vangu vakomana 2. Zvakadaro murume wangu airova achishusha asingakwanisi kuchengeta vana vake futi. Ndopandakabva ndatorwa nehama dzangu kuenda kumusha kunogara. Asi ndakaona life yekumusha yanga isingaiti kuti ndigare nevana vangu pasina zvatiri kuita kuti tichengerambe tichengetwa nevabereki. Ndakaita mari chokumusha kusvika ndadzoka kuno Harare kuzogara kwose taigara kuno kuHarare nemurume wangu. Ndikauya ndikatanga kugara kumuno kunonzi kuEpworth, nzvimbo yeEpworth ndokwandakatanga kugara ndichiloja ikoko ndichigara nevana vangu 2 kosi ndakasiyana nemurume wangu mwana anga ane 2 years vasati vakuenda kuchikoro vese pandatanga kugara ndega. Asi ndaingoita life yekungotamburira yekungova chiro vanhu washe navo kuklinira vanhu mudzimba. Asi ndakazongoona kuti hazviiti pandakatanga kutambawo nevamwe vasikana vaitawo zvemasex work izvozvi. Pezera vaendawo neni vakati handei umbonoonawo kupi basa kwedu pamwe ungabatsirike. Ndakaenda first time ndikanoita mari. Saka ndakabva ndangoonawo kuti pamwe zvingaita sezvinhu zvinoitawo pandatanga kuitawo basa irori. Alright, ndao ndimbokubatei. Ndanzwa muchiti mairohwa muri mumba. Chamairoverwa makanyatsotarisa here kuti problem yacho yaigona here kuti igadzirike yamairoverwa yacho? Did you try to find out? Unogona kubvunza kuti mwana ari kuda sefi kana chikafu, vana vada chikafu vada sefi kuti uda kuwacha. Munhu anenge auya akadhakwa mumba hapasina chakanaka wotoroverwa kuti wabvunzirei. Osvika munhu kana pakati peusiku kana kuyamangwana mumba vana vasina chekudya. Alright, right. My friends enyu akakuintroducei pamaita mari. Vana vanga vari kupi patime iyo? Vana ndaivasiya kumba. Ndaivasiya vari kumba ndaingotsvagawo kamusikana kanongorara nevana mumba. Saka zvine zvimungati maane makore mangani muchita basa? And how was your first experience maendeswa neshamwari dzenyu? Munogona here kushare kari karondedzero kuti no I understand Nana Epworth, the only place yatakambofamba takasvika kwachiremba overspew. For example, maybe if you can share through a story so wacho takaenda overspew kana kuti ameno kwamakaenda. Inini ndakatanga kuenda kunonzi kuHatfield kujongwe kona nevasikana. Vasikana vakandidzidzisa vakabata kondomu vakandidzidzisa kuti kondomu rinovhurwa richipfekedzwa so. Ndo zvavakandidzidzisa kuti munhu ararwe naye pabonde usina kupfeka protection zvinokonzeresa chirwere. Ndo zvavakatanga kundiudza vasikana. Saka customer yakauya sei manje? Makastoma makazotanga kumabata sei? Makastoma vanouya vachitoona kuti uyu munhu munyowani fanike sepanzvimbo vachitanga kukuona vanotouya. Kozi vanenge vachiona kana dressing chaiyo unenge usati waziva dressing kana dzekubhawa unenge uchingopfekawo chero wapfeka vanotozoti munhu munyowani pano haunge usingashami unongotonyara kana kushama chaiko.
Saka maizombovharwa mari here muri munyowani sezvo mune musati manyatsoziva kuti zvinofamba sei? Mari hauvharwe kozi unotoudzwa kunzi price inoitwa kunoku imari yakati. Unotanga unzi vakatondiudza kuti unotanga wapiwa mari usati warara nemunhu. Kozi munhu ukarara naye haazokupe mari, anenge akutoenda kwaanenge achienda, haazokupe mari. Alright, so matanga basa iri hapana here pamukamusanganawo nemachallenges kana kuti shamari vanotorera client yangu, we understand pana vamwe vanotomborwisana, pana vamwe vatikatombosangana navo tichiitawo mainterviews atiri kuita vasisina mazino, vamwe vacho vane mascars emapanga. Zvinhu zvakadaro, have you ever experienced muri pabasa renyu? Inini handinosangana nezvakaita saizvozvo zvekutorera vamwe maclient. Kana kuona vamwe vaitorerana? Kubvawo hakuna client yemunhu, munhu anongoenda paanoda. Okay, we understand mimi maladies pane time yamunomboenda patime yekumaperiod yaya. Zvinofamba sei iwe uri kuda mari pamwe? We understand kama mune muri vasikana vakawanda pamwe munotombotamba maraundi nei kukandirana mari. Toti iwewe uri kumaperiods zvinofamba sei? Unogona kutenga mapiritsi aya macontrol ndo anomisa blood, unotomwa kuti risabude rimire, kurivhara kuti risabude. Saka hauzoende kumaperiods? Rinovhara mira richabude. Because pano vamwe vane mishini muhombe haizokwenenzverere kuti munhu zvinogona kuzosangana neblood or whichever way. Unomwa akati wandei rinomira, rinoganuka. Ukamwa kana 4 mapuka 1 wozomwa futi rinoganuka. Pari mubasa imomo mamumbosangana here nevamwe vanenge vane initially ndinofanira kumwa mangani? Mapiritsi unogomwa ka 1 4 mapiritsi kuti 1 2 3 4 wongomwa ka 1 rinomira, unenge uchitira kuganura. But prescription inenge ichiti unofanira kumwa mangani? Mutemo wayo anongonzi unofanira kumwa 1 asi sisi tichiitira basa redu. But hazvizokuperi maside effects? Maside effect hapana apa. Kozi kana wakuda kuti richibuda unozomwa futi kuti riite sepaunenge usingadi kushanda, uchitivhurira kuti richibuda. Alright, how old are you at the moment? 26 years. 26 years. Ko basa iri makatanga mune makore mangani? Ndakatotanga ndane 24 years. So, which means it maane around 2 years, right? Okay. Experience manje pabasa munosangana nevanhu vakasiyana siyana. We do understand that hakuno here machallenges eri munosangana nevanhu maybe vane ma-STI, mapinda nemunhu neclient yenyu mumba mawirirana kuti maakuenda kubasa. What is the first precaution kana kuti ndingati chimuchishona maitiro amunoita mapinda mumba mirawo, right? Kana tautaura kuchishona mapinda neclient yenyu murume wamawana mumba munoita sei? What is the first thing that you do? Ukasvika ukapiwa mari yako, iwewe usabvumira kuti munhu azvipfekedze ege protection because anogona kuribora, unotomupfekedza ndiwe. Kozi kune matsotsi anenge aitozototi inini, kune vamwewo vanotaura kuti inini kondomu rinondivava, rinondidini. Saka tete chidzirira kuti usape munhu kuti apfeke ega, unofanira kumupfekedza iwewe. Woto make sure kuti raita se rafeka. Wototanga watarisa kozi ukaona ichibudawo zvimwe zvinhu zvausinganzwisise ndo paunotoona kuti munhu haana kumira zvakanaka. Ko munhu akati anoda kupfeka condom, ndine mari yangu, I've got my money, I will pay whatever you want me to pay, munoita sei? Inini hangu handibvumi kozi ndiri kudawo kuchengeta vana vangu. Kozi ndikanzi pari zvino ndafa vana vangu havana vanochengeta. Baba vavo chaivo havakwanise kana kuchengeta vana vavo. Ko baba vacho vakauya dhuma, we understand ka pamwe vanombonwawo vakadarikira varasikira nekunoku, munoita sei? Kana vachitoda bonde tinongovabhadharisa kozi marriage yakapera kudhara. Makavadzosera here mari dzavo? Vanga hatisina kubvisirwa zvedu isu, tatakangobikawo mapoto.
Alright. Saka motovachaja futi? Ndinotovachaja kozi ndenda kutorai kuchengeta vana vake vaakandipa. Alright. We understand kuti pane vana apa. Vana, upkeep yevana nebasa renyu ramunoita imimi. Ndimi mega muri kuvachengeta kana kuti baba vacho vane maintenance yavanobvisa? Inini handitombode kana maintenance yavo, ndinochengeta vana ndega. Ndakatovaendesa kwasisi wangu, ndine ndichingotsvaga mari yangu chitumira everything zvinenge zvataurwa ikoko. Alright my sister. Pane chirwere chanetsa kwemakore akawanda che-HIV AIDS pandemic. I understand mubasa menyu munosangana vanhu vakawanda. You said you have 2 years muri muindustry. Imimi munova makamboona here vakabatwa nedenda irori? Inini ndisingazoziva kozi hapana munhu anoudza munhu status yake. Kumboona kunzi uyu ndaimuziva. Let's give maybe example yezita. Hatisi kuti munhu aripo, toti ndiPamela wamaiziva. Pamela akabva anga kurwara. Hamuna kana munhu wamakamboona wamakaona kuti munhu yarwara ende zvinhu zvaakutyisa nebasa redu? Hapana here pazvakambokutyisai kuti kune chirwere chakadai? Right now vanhu vakungwara kozi ndosaka kuchigara kuchiuya vanhu vanotesta, saka vanhu vamirire kurwara. Mota dzinouya dzichitesta vanhu veNew Start, vesesha vanouya vachitoti testa kuno kwatiri. Vanotouya nemota dzavo vachititesta kana kuenda ikoko kusesha kana kuNew Start, zvinoitwa free. Pane here zvamungati tiri kubatsirwa zvakanyanya nevesesha, zvekare zvamunofunga kuti zvavangavandudze pakukubatsirai kwavari kuita? Vasesha vanotibatsira. Ukangorwara zvausinganzwisise unonzi uya, kana unotanga vakutesta kuti vaone kuti chii. Mapiritsi ukanzwa kana musoro kana mudumbu chaimo vanokubatsira nemapiritsi. Kana nemaprotection iwayo tinopiwa PrEP. Kana vakakutesta vakakuona usina HIV vanotokupa PrEP. Mwedzi wega wega unofanira kuenda uchinotora PrEP yako. Vanotokupa bhuku rekuti utore mapiritsi, haufaniri kujamba PrEP. Kozi ukazosangana nemunhu ane utachiwana uri padhuze kubatira kana uchijamba PrEP yako. Alright, hatakumbodzoka kuchibasa apa, tamboti mbokurukurawo zvimwe. Right, muchibasa ichi machiita ichi, pane here zvamungati inini kushanda kwandakaita for the past 2 years ndakatenga chinoti nechinoti nechinoti? Inini ndakakwanisawo kuzvitoresa passport, zvekuti ndakambokwanisawo kuendawo kuZambia ndaunganidzawo mari yangu. Asi pandakaenda ndikanotora, ndatorawo zvinhu, ndakatorerawo vabi yangu, vamwe vacho vakandivhara mari dzangu vandanyora. Alright, kuri kunzi mukawana chance yekuti there's an organization kana kuti an individual akatarisa izveso paprogram anoti let me help musikana uyu kuti awane project yaanoita, sezvo mati mune vana vari kuenda kuchikoro vamuri kuchengeta mega, baba vacho havasi kubvisa maintenance, mungafunge kuita project ichi iri pamwoyo penyu yamunofunga kuti ndikaita zvinhu izvi ndinosumuka, zvinogona kundibatsira ndichengete vana vangu, then maybe ndinogona kuzosetla? Iproject ichi yamunofunga kuti mungaita? Ini ndagara ndine passport, ndiye ndichida kunohodha zvinhu zvangu kana kunze ndichiuya ndichiisa patable, ndinongoda kutsvagirwa table ndopiwawo mari yekuti anga kuhodha start, ndozvandinongoshemera. Hamuzonyure futi here because ndanzwa muchiti makambonyura? Ndinenge ndisasatengesere kulocation inoenda kutengesera patable pekuti mumwe nemumwe anobva kwake achiuya achitenga. Alright, back to basa renyu ramunoita. Kubasa kwenyu hamumbosangana here alright, kana munosangana nemaclients akasiyana siyana, kune maclients here, hakuna here vamwe munozoti ava vakatakura zviomba, ava vane zvidika, zvinhu here zvinoitika kuti unogona kutodzora client kuti uyu anondikwadza? Variko vamwe vanenge vakakura, saka tinovadzosera kuti iwe enda hako nemari yako, kozi ndeichitirawo kuti akasiya ndikuwadza kana unogona kunzwa kana musana hauchakwanisa kuenderera mberi nebasa, unenge wakutombonzwa marwadzo, unodzosera mari. Ko vamwe vanoramba kuburuka?
sepatinoshandira isusu kunenge kuine vamwe ukaonawo kuti zvinhu zvanyanya mukati unokwanisa kushedzawo vabi yako vokubatsira munhu wobuda oenda. Nyaya dzinombotaurwa dzatinomboverenga mumapepa nawo isusu tinosangana nenyaya dzakasiyana siyana dzekuti munhu anogona kuuya ozochajwa mari dzakawanda kana kuti pamari dzamune mawirirana dzedze ozopedzisira akusiya zvimwe zvinhu mavaluables mafoni malaptop kana zvaanenge auya nazvo. Munombosanganawo nazvo richiri paarea dzamunoshandira kana kuti zvii zvamunofunga zvinenge zvaitika? Inini hasati ndasangana nazvo kuno kusaidhi hakuna zvakadaro. Hatisati tasangana nazvo kuti munhu anozosiya zvinhu zvake ozoshaya zvinhu zvake, hatisati tasangana nazvo. Ko advice yamungapi kune vamwe vechidiki vari kupinda musex work ava ndeyekuti kudii? We understand kune vamwe vana vari kupinda futi mubasa iro rese ramuri kuita. Ndinongovaudza kuti hazvina kumbonaka, asi situation ndo yakatituma kuti tikwanise kuchengeta vana vandinavo. Dai pasino kuti ndakapiwawo vana nemurume asingakwanisi kuchengeta vana pamwe dai ndisina kumbodaro. Alright, we understand kuti manga muri marriage. Iri basa iri mazoriita mataura kuti maratidzwa vamuri kuti hamumbosangana here nevamwe vamunozokompea kuti uyu murume maybe is better than my husband in bed? Isusu pabasa hatitarisi kunaka kwemunhu kana kushata kwemunhu, tinenge tichingoda mari. Kozi tichida mari ndo yatinenge tichingokoshesa. Aiwa, but semunhu wemudzimai hapana mumwe here anozouya zvekuti unombokanganwa basa nekuti zvinhu zviri naturally made kaizvo? Hauzoshayiwo munhu wepasaidhi wekuti waunofambidzanawo naye ndiye anozombokupedzawo zvaunenge uchida. Saka hapana zuva ramunotombomudedzera umboti John imbouya umboningirikana nhasi ndambokufunga? Unogona kumushedza kana kuenda iye kumba kwake kwaanogara. Ndakambowana client and iyi client iyi yaigona. Vanogona havo variko, asi ukada kuteerera kozi pfungwa dzemunhu ndo dzinoita kuti zviite. Kana usina pfungwa nezvazvo haumbonzwe kunakidza kwazvo. Alright, mubvunzo wandinawo ndewekuti mune short time neyamunoti night. Pa-short time mune maitiro amunoita here kuti munhu akurumidze? Zvekare kana night mune here pamunozochinja zvidavado kuti munhu azokwanisa usiku hwese, kana kuti munongoti munhu zvaakwanisa kungoita ipapo ndo zvinongoenderana nemari yake? Pa-short time tinoti munhu akabhadhara pane maprize akasiyana. Dollar ndo ratinoti munhu anoenda padenga, kukotamawo tochaja imwe. Haina zvina kufanana namaprize. Alright, sei zvichizosiyana? Kozi kukotama kunorwadza than munhu ari padenga. Akanonoka zvake ari padenga akatora nguva yake kana awa. Mune mamuchaja time here, ushoti hwacho hwetime hunenge huri papi? Tinotochaja netime, tinotoshanda netime. Saka akaenda padenga ipapo akasaburuka kuti inasa ndapedza ndabhadhara mari yangu, anowedzera mari. Kozi vanhu vakutozvinzwisisa vanotowedzera mari, kozi mari yatinoshanda nayo kuno kuishoma, vanototiwedzera mariwo. Ko nekuda kwekuti time manje maakuenda panight panofamba sei? Night ukachaja mari yako yomemawirirana zvinenge zvakuwirirana kwenyu kuti munhu ari kuda zvakaita sei, asi tinongopfekedza kondomu saizvozvo. Aiwa, kutaura zveusiku hwacho pane mastairi here anozosiyana. Mati pa-short time anoenda padenga, mukazoti panight ndo pamusina kujekesa, mati kunozenge kwaane mamwe mastairi anosiyana siyana. Kana ikanga iri night andipa mari yangu handirambe mastairi anenge achida. Saka ndiye anotaura wega? Ndiye anotaura ega ndikuda zvakati. Saka kana angoneta wangoti pfuti yangu haichagone kupfuura, anenge autongodzokera kumba zvavharana. Kozi inini chandiri kuda mari handingazomufosa kuti ngatienderere mberi ndikuda mari.
Alright, ko hapana here pamunombonzi panouya mumwe mazano kwaane zvakasiyana siyana. Hakuna mumwe anoti ndiri kukudai muri vatatu pamubhedha, inonzi threesome iri kungotaurika mazuva ano atinongoona pamaintaneti nepaipai. Asati ambosangana nazvo. Musana ambosangana nazvo. Ko vamwe vanouya nedzimwe staira dzamusingazivi kana dzekuti muri vairi vasikana kana kuti mukadzi wouya kuti ndiri kukuda kuti tinge tiri tiite bonde tiri pamwe chete. Asati ndambosangana nazvo. Kuri kunzi auya munobvuma here? Auya akatobata mari yake because mari chamunokoshesai mari. Neni hangu handibvume, handiwirirane nazvo zvakadaro. Okay, sei musingabvume, sei muchiti handiwirirane nazvo? Inini hangu ndinozvinyara, handikwanise kuti ndiite bonde nemukadzi yangu. Handiti condom makamboputikirwa necondom? Kune anoputika. Munozoita sei kana zvadaro? Tagara tinenge tichimwawo prep. Kana uri paprep unotongotorawo umwa prep yako wotogeza nguva iyoyo. Kana ukanzwawo kuti pane zvakuitika unokurumidza woenda kuchipatara in time. Sekuita sei? Ndinoda kuti mubatsire mumwe because kuna vamwe vanhu vanenge vachibira basa renyu irori. Saka tinoda kuti adzidze. Haatozivi kuti kune sesha inobatsira, haazivi kuti kune mamwe maorganizations anobatsira. Munhu anonzwa kuita sei for example? Kozi unogona kutanga kunzwa kana kuswinyiwa kuzasi, kunhengo yako yekuzasi, kuswinyiwa kana kubuda zvimwe zvinhu tumapundu zvisinganzwisisiki. Saka unofanira kukasika kuenda kuchipatara. Ko hamumbosangana nevamwe vanoti ndauya kushort time, wobva auya akanwa mishonga yemisana yekuzvigadzira, yobva yaramba kurara asi ane dhora rake raanenge auya naro, munomuita sei? Isusu hatitarise izvozvo. Munhu tinongomudza kuti kana usina mari yekuwedzera buda uende. Kozi isusu tinoshandira munzvimbo munenge muine vanhu, hamuna riski yakanyanya. Asi riski yatinosangana nayo ndeyembavha, kuti inogona kusechwa mari yako maunenge wapinda imomo. 3 minutes kufanenge munhu apedzawo padhola ipapo. Kana iri night? Night hauzochajako kuti munhu pedza kozi anenge abhadhara mari yake yakatiwa. Iye night yacho inenge ichimbochajwa mari? Night vamwe vanoti ma15 wo, vamwewo kana nguva dzapera anokudza kuti $10. Alright. We night anenge achibvumidzwa marounds mangani? 3 rounds chete. Zvobva zvavharana. Kana akufuridza obva ndabhadhara mari yangu ini ndotoda kana 8 kana 6. Tinotogara tataurirana tisati tatotanga night yacho. Alright, ko musiyano because muri kuti short time abvisa dhora. We night obva anzi $15 kana $10. Kwa akangoti inini ndida kubhadhara round pa night iyoyo munopaita sei? Handibvumi. Izvozvo ndo zvisingaite. Tinongogara tatongoziva kuti night yedu tiri kushaja mari yakati, zvekuti anozoda kubhadhara paraundi hazviite kozi anenge akuzotoita zvakawanda. Alright, mukuvandudzawo basa renyu, vezvitoro vane magadziriro avanoita zvitoro zvavo, vane mapromotion avanoita. Imimi kubasa kwenyu munomboita here time yamunomboti tine mapromotion atinoita, kana tipari paChristmas munomboitsa tumapromotion kubasa renyu? Hatina promotion yatinoita kozi mari yatinopiwa yacho itori shoma, saka tichida kubhadharira vana maschool fees, kubhadharawo pekugara, saka hatina promotion yatinopa kune munhu. Ko kuzvida vado zvekufadza macustomers kuitira kuti munhu azoramba achidzoka kana kuti azotaurire vamwe kuti zvandakaitwa apo nachipo apo, mukaenda ipapo hamudzoki. Hapana here zvimwe zvamunombovandudzawo? Tinongoonawo kana pamafoni ipapo tichingotedzerawo kuti zviite. Zvakafanana imimi mune here kana imostaira 1 or 2 yamunoti? Alright, pamafoni ipapo munoonei? Kana kuti mune here mazita makazotumidza kuti aiwa tine mastaira akadai? Pafoni tinenge tichionawo anonzi mapono anenge akaactwawo nevamwe. But imimi munozogadzira kamastaira, kuti
masitaira acho amunogadzira hapana enda kana rimwe 1 ramungatiudzewo zita raro? Pane inonzi dog style. Dog style kukotama, unenge wakakotama. Ndoyamunotemba nayo? Hatiwanzozvifarira kuzi zvinhu zvinorwadza pabasa, tinenge tichingodai kuti munhu wongoita zvake ari padenga. Alright, tomboti baba vevana vazoti ndafunga kuti ndauda kudzokerana nemudzimai wangu, zvakaitika. We understand mati mune makore 26 years. Wobva wati regai ndidzokere nemudzimai wangu tichengete vana. Imimi munozvitambira sei? Inini zvekudzokera kumereji yekumurume wangu handichadi. Because lifestyle yandakararama handichatombodi, hapasina kudzokerana pakadaro. Kuva mukawana mumwe anoti uyo musikana uyo ndiri kuona ari kubuda uyo pachirongwa ichi chamuri kuburitsa ichi, ndamuda, ndingade kumuroora zvangu, mungabvume here kunonosetla? Inini pari zvino zvemereji handisi kuda, ndoda kuchengeta vana vangu kusvika vakura. Mereji handidi kozi hakuna munhu anozonatsa kuchengeta vana vangu semafungidziro andii ndichida. Alright, ko vemaprojects mukanzi muda kuwana training yekuequipwa, vamwe vanhu vanobhilivha nezvekusimudzira vanhu inonzi entrepreneurship training. Titori nevamwe vakambobatsirwa tikamboburitsa pachirongwa chakaita seichochi ichi. Pane here yamunofunga kuti ndikaitiswa training yeproject iyi ndinogona kuzvivandudza kuita basa remaoko ndichizviraramisa inini nevana vangu? Pane here any form of training yamungafunga kuti mukapiwa munokwanisa kuita mozoita basa iro? Maneuzi kana kuisa mamakeup ndinongozvidawo. Okay, so tinovimba pane makambozviita here kana kuti zvinhu zvamunongonzwa kuti izvi ndozvifarira izvi? Handinenge ndichimboonawo pazvinenge zvichiiswa. Asi makambozviedza? Kuzviita hangu handisati ndaita, asi ndichiona vanenge vachiisa. Alright, saka vanoda kubatsira my sister, we really apologize. Hatisi kukwanisa kuti disclose zita for now, but vanoda kuvabatsira kana kuti vanoda kuzovabata, you can get in touch panhamba dzedu idzo dziri kubuda pascreen. Tokupai nhamba dzavo kuti munge muchivabatsirawo